Kutaura kwatiri kuita kudai, aiwa mvura yaisi kunaya amumba Christopher Mutsvangwa. Vanhu vese vanoziva kuti Christopher Mutsvangwa aiwa akafaiwa, akaluza mavhotsi aiwa nekuda kwemareasons akawanda. Vamwe vakati anotaurisa, vamwe vakati aiwa ari incompetent. Panapa kuma-war veterans wamaiziva kuti aitukamira ma-war veterans akatandaniswa. Zvatakuona kuti vakomana vemu the regime vemu the ruling party yeZANU-PF yamuri kuziva kuti panguva inoi the house haina order, vakutaura mashoko kuti aiwa vari kuda kutomubvisa iye Christopher Mutsvangwa as the ZANU-PF secretary for information. Sanapena mashoko anomuda nyogwa vakomana panapa ndoti subscribe like turn on the bell icon. Vanhu yangu opposition avatombomufariri. Munomuziva kuti SADC summit yati chingopera akaita speech yakabohwa vanhu yakauya chiexpose achitaura mashoko kuti ayo mapolitical prisoners tibabuditsa henyu noda kuti hapasina kana 3 zvatida zvakaita. Panapa majara jaros ano achiposta picture rake ramuri kuona nehis wife onye rachiti Christopher Mutsvangwa ati kure has been removed as war veterans chair. Chiwenga missionary is now in action as he gains momentum. Mutsvangwa, who is very pompous and a barber mouth, is also targeted to be removed as ZANU-PF's secretary for information. Ndomashwa anobuda chitaura panapa achiti aiwa it's not kuti panapa aluza kuma-war fighters kana kuma-war veterans chete, but vanhu vachatombomudi nyange muzanu-PF vacho havasi kutombobuda kuti ave secretary of information. Zvatiri kuona kuti aiwa panapa Christopher Mutsvangwa ari panguva yakaoma, it is becoming his end road. Ndo vakomana vamuziva kuti ndo vari kukonzeresa kutambura kana kushungurudzika kana kutocha kana abduction nevakomana opposition nekuda kwema-speeches avanopa. Speech yakapa after SADC summit yanyatsogwadza vanhu kuti vanyatsokuziva kuti vakomana ava zvinhu zvavari kuita sonda kuzvinoitwa navanhu nemakotsi chete, but zvakava zvanyatsokupa signal yekuti aiwa zviri linked nevakomana secretary veZANU-PF ava. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Vapinda kume section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.